Haleluya. Wakatumwa ane mimba zuwa ose kusvika pakuguma. Saka musatye. Ndine mimba zuwa ose kusvika pakuguma kwenyika. Ndo zvandakavharirwa 1918. 1919. 18 ndo zvanda mutsvene paroma ukati mwana uyu wamutirwei vamvura achashamba vanhu mumiriri wajesu vazinzi vakati unomusasha akazika chokwadi amuziyorwe kazveipa unonona ndasvika ona ndasvikaofa ndinotokuteurira mazuva ndo zvandiri kuraramisirwa ndo zvandakamutirwa pari kurweinifluenza ndichaonawo nechimwe chikanyika chiguma amen. Zvino vanofashinda kudenga nguva isati yasvika vanozoswa nani zvandio basa rangu chokwadi muri vana vaMwari. You are angels of Africa. Muri ngirozi dzeAfrica. Ugaro hwaMwari Baba naMwanakomana wake nowakatumwa vanogara nemi kusvika nyika chiri panenge Satan weiswa muHerod navanhu vake muEdena, imwe muchiiswa muparadhaisi. Denga rokutanga vari kufa zvino nguva isati yasvika yekukwira vari kuiswa mudenga rapasi namba 1 paradhaisi vachitorima vachitodya zvokudya zvakanoripo ichokwadi nokuti ndinoziva kaa ndakatakura mai angu afa vangu vafa chitenda ndakavatakura ndikanosaika vamushori wandichivatakura sikaisa nani vanenge vodzidzisa mambo kuenda kuchivarova vachitiza musambotya chinhu no chokwadi hamusi nherera munomumwe munyarari mazvinzwa vari Baba naJesu Mwanakomana waMwari vari mandiri ndo vari kukuchengetai vachi imba yavo ndini vanogara mandiri. Saka muchiti kawana zvanesa mona ndasvika ndiri tsvimbo inoshandiswa naye kurova Satani musoro achitiza. Saka manzwa ndati vatungamiri pedzai basa rekuita ndio magamba andakapiwa kuti andibatsire. Akanzi Pauro anochemera magamba kuti agomubatsira mubasa rokutsika Afrika itsva ndio vari kundibatsira. Mabishop nachairman Mambare nageneral secretary navamwe vose vakadaro vane zvipo vane zvionei ndio vari kubatsira Pauro mubasa rokusukwa kunyika yeAfrica iyi. Saka ndakanzinyorera vana vari kumaUniversity kureva vane zivo nenjere. Nyorera vana vari kumauniversities kuti vagozokubatsira mubasa rokusukwa kwenyika yeAfrica ipi iyi. Mofara vana vabobonga, hakuna kushuwa muimba yaMwari.
kubenga kula utazoya mshana utakanga kule osumula ndio mnagera wenga tuli azizwa azidana mingi okafazana njamzai warokafazana msatuka amen itakuna Sunungur